Uliza matai shirinani. Hoi, hoi. Bafayo, kaimukira barire nyatwa. Yakati kuroba bara shirinani. Uliza matai shirinani. Dari akabatwa. Bafayo, kaimukira barire nyatwa. Aba mumuzika manga mapinda odanyoani ematombo ekupesha samanga. Chimbo tema positori iklota itengeswa nemamwe kubombu ya batanya. Akamanya kunge benziri kutiza tauro. Kumanya kunge ofisa bakuda kauro. Achiterwa nendimba na inzi pauro. Raida uichanya pakati. Roba para shirinani. Uita matai shirinani. Dari akabatwa. Bafayo. Kaimukira barire nyatwa. Yakati roba para shirinani. Uita matai shirinani. Dari akabatwa. Bafayo. Kaimukira barire nyatwa. Yaimanya seshi pagira shamewe tambafayo. Akawanda vaideta yaitumana vaive misika. Akawanda vakashamisika. Akavura bara akana. Achidhuma vari pamurani hemabenki. Vakabvunzwa timu rekutasa zvikanzi aende mukati. Roba bara zvirinani. Uita matai zvirinani. Dari akabatwa. Bafayo. Kaimukira barire nyatwa. Yakati roba bara zvirinani. Uliza matai shirinani. Dari akabatwa. Bafayo. Kaimukira barire nyatwa. Aba mumuzika manga mapinda odanyoani ematombo ekupeshesa manga. His name is Fruit Man. And he's dying on the building tonight. Representing Bad Company Records. Yeah, stop it right there. Let me introduce Bad Company. Akwati kwa moto, gas, akukurutuwe. Sample me a sample. Yeah. Chamangura shechete ndaramba. Tiri hove huru wadizi muramba. Vatushuona kuti, ibindiri kamba. Panda pura posema. Talk to me, talk to me. Murora wasembeni. Ajakne kodaini. Anotoda usambeni. Oh gosh. I remember when this tune dropped a couple of months ago. A lot of commotion. Taito mi hyporominat mistress. Chamangura shechete ndaramba. Tiri hove huru wadizi muramba. Vatushuona kuti, ibindiri kamba. Panda pura posema nusara vachishamba. Murora wasembeni. Ajakne kodaini. Anotoda usambeni. I can't explain. Murora wasembeni. Ajakne kodaini. Anotoda usambeni. I can't explain. Uyakumba. Titaka. Jekuba kayumba. Exezo. Sonti nemimba. Nanyeko enyujiwa noni pasimba. Chamangura shechete ndaramba. Tiri hove huru wadizi muramba. Vatushuona kuti, ibindiri kamba. Panda pura posema nusara vachishamba. Murora wasembeni. Ajakne kodaini. Anotoda usambeni. I can't explain. Murora wasembeni. Ajakne kodaini. Anotoda usambeni. I can't explain. Stop it. Her name is Lindsay and we've got enough tunes to introduce. But before me dash away the rhythm, this is one tune that created a lot of controversy on the rhythm. Do you remember this? It's very bad. Hey, you guys. Remember this tune? A lot of controversy. Oye chisocha kutika msoro. Kutika bese utika. What's Ukana tauya kuhondo. Tinova chora mabondo. Nikana chokurova kabumba tipa. Nikakurova kabumba tipa. Nikana chokurova kabumba tipa. Unoneza me. Chokurova kabumba tipa. Kakurova kabumba tipa. Nikana chokurova. Oh gosh. Yo. Enough controversy. 7 minutes after 11 o'clock. God for the Templeman in the building tonight. And guess what? Me there with me brethren. Greetings, Prince Metro. Yeah, Godfather me here. Wagwan. Heavy mdara.
Muriona Rastaman. Yeah. Ndogara ndibvunza kuti bet company yakamira sei, vanofamba nepfuti here? Vane checkers here, vane mapanga here. We are very bad like Michael Jackson. Just like Michael Jackson. Yeah, very, very bad. Okay, Zimbabwe, his name is Prince Metro. Yeah, man. He is the CEO. Rastaman. Yeah, man. Zita rekuti bet company rakabva kupiro. Ndara ndakatoita rongotumirwa. Kuhope? Yeah, ndakaita rokutumirwa kuhope cheko cheko. Bet company. Yeah, man. Mangoma akatanga kubikwa rini? 2014 ndo patakazotanga but takabvira kudhara chingobika mangoma. Manga mabva kudhara? Yeah. Rasta tikukuzivai muri CEO pataimbokuziva muchimhanya mike. Yeah. Chii chakaitika, makaguta mari yemicrophone here? Aiwa, ndina kuguta. Machuna angu ari kutouya akatowanda mai. Vatizvo tiri kuona mauya neteam. Yeah, man. Right King. Yeah. Taona muna producer. Yeah. Vanonzi ani producer? Mfano wangu anonzi Jeezy, Jeezy akaipa. Wakaika Rasta sata taura nyaya Jeezy. Yeah. Bet company toti tikamboiona nhasi naFab. Yeah. Tona nhasi muna Jeezy hatichazivi kuti muri kuhaya, muri kuita sei, muri kushanda nemaproducer, hamusi kuita nemaproducer, chii chiri kuitika? Mai mudara kustudio kunouya maproducer akasiyana siyana. Right. Zvakafanira kuChewsport kune maproducer akasiyana siyana atinoziva. Right. But pane zvinongoitikawo mukushanda kwatinoita. Right. Mavision anogona kunge akasiyana mudara. Andirika. Kuita zvinhu. Right. Zvinoitira kuti mukabatana moita chinhu one. But the bad blood hapana nemaproducer. Aiwa, tina bad blood Because takabonzwa kuna Fab, tikazona kuna Nest. Yeah. Saka teta kuti kune bad blood here. Aiwa. Nest i bad company. I bad company. Fab anga ari bad company but akadecide kuti no. Ndada kumbetochi, ndada kumbeta zvinhu zvangu. Ndo zvakanaka company inofanira kukura. Ndikatoti aiwa, bless up my youth. Selassie. Yeah, man. Right King. Rhythm ruro iri rinonzi 1 hour. Yeah, man. But satana pa 1 hour panera tabva kurova rinonzi Gaza. Yeah, man. Rhythm rekuti Gaza iri yanga ri project yamaishanda na Gaza Commander chii chakaitika pa rhythm iro? Yeah, man. I project yatakaita na Gaza. Right. Yeah, man. Big up Gaza anyway you there. Selassie. Yeah, man. Ishira kuti ghetto iti rangobuda kana nekumfakosi richidawo kuita project yerhythm. Vanoita here? Kana kuti pane vanosarudzwa? Aiwa, tisarudze vanhu. Munhu akauya achidada kuita rhythm nesu, anongotibata tongotaurirana kuti tinoita sei kana achida kuti tiite sei, tiite rhythm. Right. Because hazvizongopera pakuita rhythm richazoda kupushwa, pachazoda kuitwa mashows and everything. Plus, chimwe chiri kuitika King, tiri kuona kuti pamarhythm enyu ane ma-new voices. Yeah, man. Akawanda. Chii chiri kuitika kuti mushande nema-new voices? Ndo vasiri kunetsa kubata here, muri kuda kusumudza talenta here, chii chiri kuitika Rastaman? Aiwa, tuka-uplifta talent. Inyaya ku-uplifta talent? Every ghetto youth is an element of surprise, you know that. Selassie. Zvokuti, taura yenyu King. you never know kuti the next boom better anobudira kupi. Mapedza. Maona. Apa tiri kuona kuti maartist acho mahombe muri kushanda nawo. Yeah, man. Right. Because hatikwanisa kuti tingoshanda nemaartist chete madiki. Tofanira kuti mamixe nemahombe achigeno experience. Selassie. Yeah, man. Rhythm ronzi 1 hour rakabikwa naaniri? Rakabikwa na Nest B. Nest B. Yeah, man. Ndo akaribika, ndo vanobuda nekupava? Ava vanobva kuGwanda. Vanobva kuGwanda. Yeah, man. But nhasi mauya na Jeezy. Yeah, man. Greetings Rasta. Yeah, wagwan. Tiri kukuzivai mangoma enyu tinawo. Yeah, pada aiwa vision chacho. Lanzi ndimi maneta pa location. Aiwa artist tiri kupisa so far. Tuza Rasta kuti mangoma akatanga kubikwa lini na Jeezy? Mangoma ya mdara akatanga changu bagwaji. Ndimi mekubika hora here. Tisi tuda kuwaonesa hora. Makangopinda nekutionesa hora Rasta man. Vale toda hora. Zimbabwe Jesus in the building. Before we introduce the horror rhythm, let me introduce one of the most requested tunes. I revelation. So. Maguru wani. We are the Fabo.
Kuti chibaba aneva kuti ndirikudasa uri tezvikopo nekuti tsedrati chibaba chinenge chatobura koko vataurire pandivo vakashinga umangomaainga itarendakurakatovakudenga vamwe vondiona kunge futi ndakapinda vakatanga kundivenga ari manje hona ive stamina igombo ryapanda indokamina asi manje mangoma ini ndobina zvimwe zvavadhina mufungi vodina vakutanga kufungidzira varika moto ndotokuchidzira ameniwe voda kunikurumidzira asi ndauya ipapo ndopedzera vadikira tonditedzera magorwani vachimboshedzera isaundira kutowedzera vane maguva eputiputi kunyanya twavo chejuti vada kuti ndibapende machiti handisi mubhanditi tatanditi bokandarikiti asi chaula kana zvabuka mangoma ndauya ndenge ndovika kapfuti kasaini aishaini idizaini ukandila mangiro rutogwinya saka uchiona ngoma ndokwenya vandona voti chibaba chakanyanya saka utona ndomanya notogwinya saka utona ngoma ndotogwinya magurwani vakanyanya aivakananditekuteginya itarenda opakutenda musade kuti inini kusarenda saka utona bese vandendayenda mangoma futi ndosiya ndapinda kuye ndinobonda saka zvinhu zvacho chiridemu vamwe voti kamhani mudzimu kureba fanga futi mugamu yakanetsana kana matamu asi manje unoura zvazvinoita mangoma inini handimonita chibababababa chiekita Makuruwane. mawiro notogwinya saka utona ngoma ini ndogwinya magurwani vakanyanya ndinogomira pamamonya ipapo. Oh gosh, this is the brand new rhythm. Talk of the town. Chirgwane Savanu Hora, Inspire. Mano, ready to Chirana. We're ready to Chirana. We're not to manage. What you manage? How do you Chichka? Yes, well, thank Okay, Zimbabwe, if you're loving the vibes, log on 0775 897 897. That is how you can get in touch. God for the Temple Man. We the beat company. Vargundoonesa hora. Kana chiridim chirikugonesa hora. Ukaenda pa WhatsApp umboshaye zvimwe emoji zvezviya zvinoonesa hora. Kana chimojiwe chakuonesa hora reiwe. So in the building right now, ready to tear down the place. We got the man who came through with the hustler prayer. His name is Slim J. Okay, Rasta, take it away. Yes, sir, good father, you know. Mm-hmm. Before me take it away, me know. Me want to tell people this tune, you know. Tell them. Me was trying to tell them get to ease up on the drug thing, you know. Okay. Drugs are alright. Watch me now. Yeah, yeah. Zinotaka daima itazishoma daima zikira kechire ngoma mamboterera iri ngoma adi muri kuwanza mbanje newawa mobva wanza ngoma zinotaka daima itazishoma mugoma muri kuwanza. Yeah, man. This is a warning straight away. Yeah, Live yeah. right, live clean. Live clean, you know. Be pure. Tell them. Zinotaka daima itazishoma daima zikira kechire ngoma mamboterera iri ngoma adi Godfather, you ready? Vari kuwanza mbanje newawa mobva wanza ngoma zinotaka daima itazishoma mugoma musawanze mbanje newawa mobva wanza ngoma zinotaka daima ita. You ready for the verse?
yo muri kuwanzo kubvisa stress yamsina kutenga matukis masoksi msina amuchageza makuwanza uchina munoda ndiite sei wenye muningina ingazvebasa munozgona pamunodhakwa pese munobva mangodona dai madzikama chokwadi achimboputsa ukama inzimba. Yes, I, Godfather. It's Slim J. Yes, Father. Can you say something? Tatosvika vendaranyuka mumusika ndakutamba kunge hose achipanga wamba achiwanga wekwasandotanga ndakutamba kunge amai chisamba amai charamba mawana tanga saka maketo yu